Imwe nzero zenu dziri ngo nzero zakurangwena namuri muchitira tobai. Muchitira ngati bvitsiru tsiru. Kurango mnansara. Chiradzike ichi. Chinodonha. Chiradzike chinodonha. Zvinda uku kwese ndekwenyu. Makwana here? Makumbo. Sisi gwera mwikumazi. Gwera mwikumazi wangu. Sisi mwangu. Hanzi tiro zvenyu yamise mvura mvura. Bwanji bwanya zikolo. Hanzi kaja kaja na zikuru makasimba here? Ndinani sekuru mali. Bwana ndikuna pamwana. Hanzi na sekuru ndiri right bijani. Ningafatse tani muchindiburisira tenda tinobai. Zvanzi ndingafare sei muchindiunzira varwere zvakadai? Indopakare indobasira chiro basi indobasira chiro basi. Zvanzi mungogara muchingondipa basa chete zuva nezuva, zuva nezuva muchingondipa basa chete sei? Itai basi. Itai ndiani? Ndini. Chani chimbo chitika pano yako. Kara ndikupeza pano tenda ndokara ndikupeza wepo mbagwa chimbalewelewa weka chani chimbo chitika. Itai zvanzi nasekuru ndiri kuona seiwo chii chinomboitika iwewe unodonha uchingotaura wega chii chinomboitika pauri? Handizive, ndakatosvika pakutopenga ndisingazive saka tateti uye kuno sekuru mundibatsire nekuti ndakatonzi ndiri muroyi saka ndakati zvinani ndiende ndichenese uroyi hwangu. Hama dzese dzatondisema, one hanzvadzi uye ndiye anga achitondiona neapa. Vese vanga vatondisema hapana kachasvika pamba pangu. Urati wepo ndofiti. Zvanzi vaita kuti iwe ndiwe muroyi? Eh, Lero tufuna kuti iwepo ukakhala una ufitire ufitire choke. Zvanzi nhasi nasekuru mudare mavo munomu kana une uroyi ndanzi nhasi ubude munomu. Kana pana chizimu chakipa chizimu chimwecho chichichoke. Zvanzi kana pane chimudzimu chakaipa chiri pauri ndati nhasi chibude muno mudare masekuru chamunoda. Wakakhala palibe palibe munthu ensena ankhala kundipezera weka. Zvanzi kana pasina hapana munhu wese achizvionera pachezvake. Murima? Wazvinzwa? Tiri pano nimachita lini munthu kuti iwepo ndofiti iwepo ndochiyani. Zvanzi sekuru hatati iwe uri muroyi kana kuti iwe uri chii. Munthu akakhala na ufiti ali waweka. Ini pano nawe ini pano ndilibe ntchito lakupata fiti ini pano. Zvanzi munhu sekuru ava haana basa rekunzi anoita basa rekubata varoyi aiwa. Nawe ntchito langa ni pano kungopata fiti. Zvanzi hasi basa ravo sekuru ari kubata varoyi. Ini ntchito langa ndokuthandiza munthu. Zvanzi basa rasekuru chamunorwa nderekubatsira vanhu. Iwepo munthu ndonzi ali waweka lini pano ndina ufiti ini pano kukuthandiza kuti ufiti umwe kuchoke. Zvanzi iwe unozotora wega kuti ndiri muroyi wobva wabviswa muno mudare mudare machamunorwa munomu. Mazvimba zikuru. Mazvinza zikuru. ini Ndinati ndazvinzwa mari. sekuru asi Ndibve kubva ti. Ulewa lewa zofuna ulewa nzukuru. Hanzi wazoda kutaura muzukuru. ndoda kutaura muprofita ndiye akataura kuti ini ndiri chi ndiri muroyi. Hama dzese ndibva dzatsuduruka dzaida kundirapisa. Bhudhi vangu vaya vakataura izvozvo vakaona nemaprofita ayo havasi kutonditaudza kuti ndaporerei. Ndakazofamba nabhudhi kusvika kuMozambique vakati aiwa hausi muroyi. Ndopandikati aiwa ndoda kuona pagirazi kuti inini ndiri muroyi here. Asi ndakaona pagirazi ndandisipo. Vandakaona vaindihwisa ndovandakaona. Udapeza usweje? Hanzi wakaona pagirazi here? Eh, Udapeza vani na vani. Hanzi ndiani nani wakaona pagirazi? vandakaona pagirazi ndakatanga ndaroverwa pasi. John ndovandakaona, baba vangu ndakavaona, tete vangu ndikavaona, mai vangu ndandavasiya ndakavaona. Ndakazoona nanin'ina vavo vari pagurupu nomuroora wangu iye wasiri kunditaudza akanditi inini ndiri muroyi ndakamuona futi ari papa. Udampeza vamwe. Hanzi wakamuona futi ka? Eh, ndakamuona. Munzeni udachoka usweje? Hanzi mese mabva pagirazi here? Iyo ndenda sekuru. Iwe udapeza chani? Hanzi wakaona chiyo? Ini ndikangoona seku ndikangoona ndinga amai na na baba na tete. Pamwe hapana ndisanda kuona zvangu ndikazongoiswa futi mumwe mushonga Ndo wemaziso. ndopfiriza udapeza zimwezi. Hanzi varoyi wakaona here ava? Ndochiti vandikaona kozi Pakutanga tisingaone saka ndikazoti ndizoreye futi mushoma ndione. Chabwino nzukuru palibe chakipa. Vanzi aiona zvakanaka. Mudziva mubasa kuti fiti ukona fiti yaunopeza wo palipo. Vanzi nasekuru mudare mavo angoziva kuti iwe kuona munhu muroyi wakaona here kana kuti hauna. Aiwa ndakaona shuwa sekuru. Iwepo nzukuru. Iwe muzukuru. Udabuda paswenyu. Wabva pagirazi here? Ndikuda kumuona. Iwe. Ini ndakabva pagirazi chiwa. Udabuda paswenyu. Wabva pagirazi? Ehe. Ndakaona sisi wangu nadzimai wangu iwowa nokumba kwangu kwese ndichiona mugadheni wangu chidiridzwa ndikasipingura kai ndikati a shuwa chokwadi yangu ndikatoyaona ndati a shuwa ndozotaurira kuti tichiende kuno izvo. Zvazvakaona kugadheni nokugadheni? Kugadheni nokugadheni ndikasipingura kangu chitendera chididza madzimai angu ndichiwaona. Urapeza? Ukaona ka? Ehe. Iri pano ndikoro ndikurati pankhani ya ufiti pana fiti ya urapeza one ndinango dziripokipa ndikureva nkhani ya ufiti basi. Zvanzi aiwa zvinhu zvezvaungataure zvako asi kuti anhu euroyi kuti pane muroyi waukaona here? Muroyi ndiwo kava ndikaona vacho vachitenderera pamba pangu vachitenderera ndipo pandikaona mugirazi. Vana vana. Ndiani nani mazita yavo? Kuna sisi nadzimai vangu ivava nevanin'ina vavo. Chabwino nzoro. Zvanzi aiwa zvakanaka nasekuru mudare masekuru chamunorwa muno. Nkhani yani pamwe padzakoro. Zvanzi nyenya pazukuru ka. Inza kuma kutsogolo. Vanzi chazokuomerai pamberi apo. Nekuti pano panopeza pamwe pamuzochitana iwepo iwepo. Inza kwanangu kuno so mucheza chitana iwepo iwepo pamwepo. Vanzi pamberi apo ndiri kuona muchichanongedzana kuti ndiwe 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 ndiwe. Iwe mzukuru. Iwe mzukuru. Iwepo iwepo unapita paswaje uripe. Iwe iwe uri pakati unodhukura waiti iwe. Ini. Matisichisa ku. Unapita paswaje uripe. Wakabva pagirazi kana kuti hauna? Handina. Uripe ucho paswaje. Hauna kubva hauna kuona girazi? Pana nkhani ing'onong'ono mzukuru wachita bwino vanangu anzalewa kuti pasi pecho padachoka ndopachitisa timunthu alewe. Iwepo ulibe kupita paswaje kana. Zvanzi iwewe vazhinji angangoita kuti aiwa panhau iyo kwakabva pagirazi pachona zvizhinji. Hauna kubva pagirazi here? Handina kuenda kubva pagirazi. Ulibe? Hauna ka? Urufuna tumbuze nkhani ya ufiti kuti nkhani ya ufiti pano ufiti onziva une. Zvanzi nasekuru mudare mavo munomu ada kuti utaure nhau yako kuti unoziva uroyi here kana kuti hauzive. Aiwa handiuzive. Iwe pomba lini? Hanzi nasekuru anzi hauroyi ka? Ini chinonditakura. Iwe mzukuru. Iwe mzukuru. Ndamboti kuri zvinhu zvizhinji. Zvanzi tora zvinhu zvose tora zvinhu zvakawanda. Ini pano pano ndireva nemuntu wensene ninkhala ndikureva kuti ndamboti kuchita mantha. So ureva zvinhu zvaunkhala kudziva chadidi wamba. Zvanzi vaita nasekuru mudare mavo munomu haufaniri kutya taura zvinhu zvaunoziva. 5 days man. 5 days ndiani? Ndini. Ndiwepo? Ndiwe. Kumarudza navanhu iwe. Zvanzi vanhu vanoroya navo ndiani nani mazita yavo? Ndikufamba naye anina kwa. Vataura. Vanina ukapona. Vanina vako vapi? Zita ravo? Nora. Nani? Nora na na Betty. Umwe wacho. Ndiwo chete. Ndiwo vanofamba navo iwe. Vanofamba navo. Zvanzi vanhu vanoraya navo chetewo. Mzukuru. Muzukuru. Leva zvinhu zvachadidi. Ndiwo vantu vambarudza navo chadidi one. Vanhu vanhu vanoraya navo chete here kana kuti kwete? Ndiwo chete. Vanofamba navo. Kwese kwanoenda ndiwo. Iwe pombarudza chadidi. Vanzi vonetsa kura zveshuwa shuwa. Ehe ndizvozvo. Tanguranyi pakuyamba wafuna kuchita zvinhu zvakuzvenga zvenga kuti panofiti niparudza. Aiwa handina. Zvanzi sei pakutanga wataura zvinhu zvokutendera tendera kudare masekuru chamunorwa munomu kuchiita uroye. Akutadza kutaura chete. Zera mbani. Zera ndiani? Zera ndini. Ndina sekuru. Iwe kundwezera. Iwe ndiwo zera. Eh. Umweni 5 days. Uyu ndi 5 days wacho. Eh. Iwe 5 days. Zera mbarudza nayo rudza nayo. Iyo 5 days. Zera unoroya naye kana kuti hauroyi naye? Ndinoteera rowa ndanoteera. Nokuti ndokwanisa kugara. Urudza nayo rudza nayo. Hauna panhu yekuroya unoroya naye zera here kana kuti hauroyi naye? Handiroyi naye. Urudza lini naye? Hanzi auye naye. Umwe ambaruza lini? Uyu aroika. Ndiyamai kubva Wachita bwino mzukuru, kulati udabwera tsopanopa. Vanzi vaita zvakanaka muzukuru, unotokwaya manje manje. Iwepo mudachita kwatendano mudakanana tanguranyi mudabwererezerana tsopanopa. Zvanzi imi makaita 40 years musingagare mese. Eh. Sei makazodzokerana pane zvinozvi? Ivo ndakabata huku. Kuchita kwatendano iwepo kulodwa kubalana wanangu kudzabwera tsopanopa mamuna wakafereseri kubwera pomwe kukhala mubwazi. Zvanzi iwewe makaita 40 years marambana bva wabereka vamwe vana, murume wako bva afa, bva so. Indava ndidaro. Iwepo uchindobwera iwepo itaya chiyambira tikudwara zvimweni zvidachitika une. Iwe uchingosvika mumusha itai bva atanga kurwara, ndozvakaitika here vantu kwete? Inini handizivi nokuti ndakandouyawo auya akatanga kurwara ndichitenda kumuona. Hanzi pamakadzoka Eh. mumusha umu itai ndo paakatanga kurwara hongu kana kuti kwete? Kwete. Hanzi kwete sekuru. Iwe itai. Iwe itai. Wadabwera kumwe ulibe kuyamba kudwara. Pakauya uyu hauna kutanga kurwara here? Akatanga kurwara. Ndindi kubvunziwa amai. Sekuru, inini kuti amai vadzoke vakauya nevanin'ina vavo vakanditakura vakandonotiparisa nyora dzavo. Ndopandakatanga kudonha vachiri kupi? Kumba kwavo. Ndobva vakudonha ini ndichidonhawo ndobva ndazoenda kuna muprofita uya ndikati iwewe muprofita wazondiparisa sei nyora idzi zvikanzi amai ako aida kutengesa kuna vanin'ina vavo asingada kusunungura amai ako kuti vadzoke kupi? Kumba kwenyu. Ndikati aiwa manje zvamandiitisa zvisiri zvo tasiyana mandikwadzisa. Zvikanzi midzimu yako ndeyakasimba kwada kuti kufira ipapo ndakadidzwa mugomo 3 yemvura ndokumuka kwandakaita pakutanga. Ndobva zvabva ndibva ndara zvadzokera kwavari ndobva rohwa nazvo. Vachirohwa nazvo ava ndobva vazotakurwa nefirst born yavo ndobva vakuchengetawo kumba kwehanzvadzi yangu isiri kuti taudza kuti inini ndiaikonzeresa. Iwe tanguranyi kufuna kuchita makani. Iwe sei uchiita nharo mudare masekuru? Aiwa handiite nharo ini sekuru. Tanguranyi iwepo kufuna kukura kuti ndipano kudziziva lini umone kuratira. Iwe sei utaura kuti iwe handisi kuzviziva, uya utaura chiti kudiwe. Aulati padapara nyora udachitata. Zvanzi uya utaura paakaparwa nyora chii chakazoitika? Akazondirayira kakuti Chabwino nzikoro zvinokipa. Ini pano ndifuna kuti muntu areve lini zvintu zvanziva lini ini pano ndibafuna muntu areve zvintu zvambadziva. Wamba. Zvanzi aiwa uita zvakanaka muzukuru, munhu haafaniri kuita zvinhu zvaasingazive, munhu anofanira kuita zvinhu zvaanoziva. Zvintu zvakakatiza muntu ndimbafuna kuti muntu areve zvintu zvambadziva. Zvanzi sekuru mudare mamuno hamanikidze munhu, anotora munhu munhu wega wega anofanira kuita zvinhu zvaanoita sei zvaanoziva. Paufiti wako iwepo pana muntu waudadya palibe. Zvanzi pauroyi hwako iwewe pane munhu wakambodya here vanhu hausati. Handisati ndadya asi uroyi huripo. Vana vaBernard adachitata. Vana vaBernard akaita sei? Akafa. Iwe pane Ati akafa akati inini ndingadya. Mzukuru. Mzukuru. Hamusiri makadya? Ini kudya handikuzivi kudya asi ndinoziva kuti ndakadya. Musabvume zvamusingazivi. Nyambodi uthaira zvinhu zvaungaziva lemo. Zvanzi usadede zvinhu zvausingazive. Muda kubvunzwa futi mubvunzo wacho. Ndikureva kuti iwepo wana Bernard adachitata. Zvanzi ndikutaura kuti iwewe vanhu vaBernard vakaita sei? Vakafa. Karepona. Akaurayiwa nani? Kondi inini kana ndanga inini. Kana mbodi Angana ngana angana. Ndikureva zvinhu zvakudziva iwepo kuti adapiwa navanhu zvakudziva iwe. Ndikutaura zvinhu zvakuti iwewe zvakuziva iwewe kuti vana vakaurayiwa nani? Hatisati tafamba kakuti kuti ndiani akaurayiwa. Tabwera kuna ipo zera zera iwepo ndiwe sekretary. Iyo tauya kuna iwewe zera. Zera ndiwe sabhuku kayo. Ndiwe sekretary chadidi. Ndiwe sabhuku chache. Handikatotanga ona manje usabhuku wacho. Mkazi wako ngumwe. Mkazi wako ndiye kayo. Ya. Sekretary muntu amfunikana muntu ana nzeru muntu anjita lini zvintu zvakuzvenga zvenga. Zvanzi sabhuku munhu anodikana nopfungwa dzakapangama, munhu anofanira kunge ari munhu akarongeka. Wanzwa? Ndizvozvo. Umuule aleva chadidi umuule. Umwe uyo kai atora chokwadi chake. Kuti ni pano ndimbalodza aleva vanthu vambalodza nawo ndikaleva kuti zera mbalodza naye akaleva kuti zera ndimbalodza lini naye sini pano ndidabwera tsopano. Zvanzi uyo abvunza kuti zera unoroya naye here? Uyo akati aiwa zera handiroye naye ndakatoya manje manje. Ya ini nasekuru. Singakhala ndikuyang'ana pamwepa gore rinati ramana mabwererana imwepo ate pananga zingachite sete miyezi pamwepo. Zvanzi apa ndiri kuona apa hapana kuti makore awanda yaripo negona kuita 6 months. Sete miyezi mabwererana imwepo. 7 months madzokerana. Ndizvo zvasekuru but chakandiita nini manje. Zvimwezvo. Ndizvo. Nyaya yakandinetsa manje inini. Vana vatanga tisawirirana navo vana. Ndobva ndati ah madzimai anga madzimai ka chiitai kuti titese ndakatuma munhu ndati chiendai mobata huku mukadzi wangu ndati chiendai motora moona mukadzi wangu kana sale zvekudzoka kana chiita zvekudzoka ini ndakuda kuita se kudzokerana nemukadzi wangu nekuti mhuri hatichatowirirana nayo nezvinhu zvikuitika saka kuhwara achiuya madzimai wangu manje mwana obva atanga kuhwarawo ndobva ndashungurudzika kuti ini kuti aa chii chakunetsa so madzimai ndaita se ndavatora kuti tidzoke pano shuwa ndakabata huku inini ndati ah ngavadzoka vadzoka ndaro mwana wakutambudzika saka ndobva taona isu takafamba famba mumwe Kwenda kwadachitanga zvako ndamboita tani? Vazokwekwaita zvako chii chatanga kuitika? Akatanga kutambudzika mwana. Iwe potangura unza dzokoro. Iwe Ndipo pamwe pale pandareva kuti nkhani yani imwe padzokoro inzakoma patsogolo pakuyamba munzayamba muchizvenga zvenga nzasvika panza kuphatana patsogolo pa munzaphata munzaleva mweka ndilibe kuleva. Zvandatava kuti kusi azukuru azatava kuti nyaya imwe atanga muchitendera tenderera ichazokomera pamberi apa sekuru anambozvitaura. Ndizvozvo. Iwepo ukureva kuti paudabwera iwepo mwana alibe kusokonezeka umwe ule tangura nyakura kuti paudabwera iwepo utenda kuyambiratu pamwepo. Seiwe kunzi nasekuru pawakauya wewe mwana haana kunetseka murume wako atonzi kuuya kwakaita iwewe mwana ako akati ndopakatanga kunetseka sei iwe kuzviramba. Ndinoramba seko iye anga asingahware ndauya nini wakuhwara handirambe. Tangurani azukuru. Azukuru indawa so. Nangoti mbochita rene paye kumbochita zvinhu zvakuzvenga zvenga. Mungazvenga kusvika papona zukuru. Ini pane ndikubhatani basi. Zvanzi indawa ita huno. Ndichita ndine zvinhu zvakutamanga tamanga. Olewa pamwe pale polewa ipapo. Ini pane ndikaziva kuti ndipabwerera basi. Umwe uri kureva, umwe uri kureva kuti uchinobwera ipapo utenda kuyambira umwe. Zvanzi azukuru, kupi kwamunosvika muchingotendera tenderera? Ingwani uyo ataura kuti kuuya kwakaita iwewe ndokwakatanga kuhwara mwana. Pamwe pano ngarive rini kuti kumambuyoku utenda pokaribe utenda ukasokoneza moyo tenda ikagere ikasokoneza iwepo paudondodzo unobwera kutenda kuyambiratu. Zvanzi hazvirevi kuti mumashure uko hwere hwanga usipo, hwere hwanga uripo, asi pawakazosvika iwewe unobva watotangira kunyika. Ndiri kudya, ndikuda kudya. Yakuita nzukuru. Aiwa zvakadaro nzukuru. Nakuti kuchita manja ndinomai. Aiwa hanzi yakuda kuchita nzukuru. Wazvinza kuti Nepano ndaleva kuti nepano ndilibe kubwera zapatafiti nepano nkhani yangu nepano ndinofana kuthandiza vanthu bzinthu bzikhale bzakumalamala utenda ukhale kumalamala so imwepo munzalevambo mwekha mukakhale mubwera ndimwepo munzaleva ipano mangomva ndichapatiwepo ndofita Zvanzi inini nasekuru basa rangu hazisi rekubata varoyi, basa rangu nderekurapa. Asi wega unayo zvinobatsirwa ndonotora wega mabasa yako kuti ndinoroya ndibatsireiwo ndisununguke pakati penyika. Vanzi kudikana kuti zvipereke zvouroyi izvi. Eh, ngazvipere. Ndikuchose pfiti rero kare kumaramara. Vanzi ubvise uroyi nhasi ubva wagara wapera ndizvo? Eh, ngahupere. Ndagara zvakanaka vana uyo pamba. Iwe nzukuru. Iwe nzukuru. Pane chintu chandikupeza chikureva kuti ndini Diana. Ndinobati. Pane chintu chandikupeza chichireva kuti ndini Diana sechintu chimweni chide choseva. Zvanzi pane chinhu chakunzwa sekuchura chinonzi ndini Diana sinjo chakabvisiwa. Udambozvipeza kale zvimweni. Wambozviona kale here izvozvo? Iwe nzukuru kumwimba chiyani chide choseva kumwimba nimwe. Iwe chii chakabvisiwa musha kwako iwe? Inini pane chinhu pakaiswa huku pane chinhu chakafa chinenge chimbira so nechigava chakauya pamba chakaurayiwawo nevanhu handizive kuti vakachiuraya ndiani chakatouya pamba Tinokwira kumwe. Chakauya paka? Eh. Tinopano mukaripo. Sekuru angaripera. Kana kuHarare chakapera futi ndichitotiza futi inini ndichitonzwa izwi riti uda kudyirwa pachechi panapa. Muntu ana iwe nzukuru. Pana munthu andikupeza kukwera pamwe pano mwepo. Zvanzi pane munhu waari kuona ari kuuya pamusha penyu imimi. Umva. Mukunzwa? Iwe unambalana na dzina loti John. Iwe unokama nomumwe munhu anonzi anonzi John. John wacho akatuma John munhu mwana wangu. akauya achipupura ega kuti achitsvaga kuti anonzi dai ndiani anonzi amaidhisa ndikati ndini akanyora kuti Bernard vana Bernard ndindaidya iwewe dai mwana anga mudumbu ndindakabvisa ndichishandisa ropa saka iwewe wanga wakafushirwa pasi ne 4 kg naBernard nafast Zagoridhe. Eh, dzegoridhe Nguva ndaita dzegoridhe. kuti ufe saka waramba kufa sisi ndikumbira ruregerero uyai mundisunungure ndasungwa ndaenda kujeri amai ndakaenda naamai amai pupurai kune mwana uyu kuti ndakaenda naye kuti afe saka hatikwanisi kuti Zvimwezvo zviri pakuipa nzukuru. Zvadai- Pamwepo mazvimaliro pamwepo zviri pakuipa nzukuru mwamva. Zvanzi izvo Zvintu zvakakhala zvachitika zvinchitika. Nambodi kuti munthu akakhala achita ufiti akhala ali munthu wakuipa si umwe ndi adakubala imwepo imwepo mukhale ndi pakhala palibe fiti. Mwensene ndi pakhala palibe pamwe. zvanzi aizvozvo anzi izvozvo ngazvidarike nasekuru. Eh, ndizvo. Dai pasina ivava uye vachakakubereka ivava. Dai musipo. Nambodi kuti tikakhala tapata fiti tikomedwe maningi kuti lero taipata fiti lero taipata fiti. Zvanzi hazvifaniri kunzi kana tabata muroyi nhasi taiwato taunakidzwa kuti "Ah, nhasi muroyi tamubata nhasi tamubata tonakidzwa Nawe neizvozvo. zvimwezvo tingakomedwa lini na zvintu zvakuipa. Zvanzi isisu hatinakidzwa nezvinhu zvakashata. Tifunikana kukomedwa na kupora kwa munthu. Zvanzi tinoda kunakidzwa nokupora kwomunhu achifema. Ndenda akachira ine Zvanzi tinodikana kuti murwere akapora iwa tinofara. Chokwadi sekuru. Imwepo mukhaliro yenseneyo mukhachita imwepo. Mama wanu mwe mukatidziwa kuti mfiti mukatidziwa lini. Zvanzi kugara kwese kwamaita kumashure uku maizoita mainyaroi kana kuti mamusingazizivi. Ndandisingazoita ngobata baba chete ndovataibata. Ungapata pomwe. Wachingobata futi. Ine pano ndikatidziwa lini kapomwepo. Zvanzi, "Ah, sekuru angasingazizivi kuti waiti waitombobata Iwe padzera ukapatiwa pomwe. Iwo zera. Zvanzi nasekuru waitobatwa futi. Ndozvandikonzera kuti ndiuye kuno. Wewe unachitisa Ndashungudzika. Anzi ndozvaitisa kuti usvike mudare masekuru chamunorwa munomu. Ndizvozvo nokuti zvaindishungudzira vana. Saka ndaona kuti Pamwepa wachita bwino nzukuru. Zvanzi apa muzukuru waita zvakanaka kusvika mudare. Mkazi wako iwepo aleva chakidi kuti ni pano ndini fiti ndimbadya munthu ngana na ngana aleva tizera ini pano ndibadya lini ndimwezo linone. Zvanzi mukadzi wako aita zvakanaka kuti zera handidyi naye. Ndizvotaura here mukadzi wako anoita zvese. ndizvozvo sekuru. Iwe paidesi mbaluzerana. Iyo Fides unoroya nani nani vanhu vaunoroya navo. Mazita yavo. Vandataura vanhu. Ndiani nani? Chavo chabwino ima nzukuru tingachita ngati tikusokoneza pomwe. Vanzi aiwa mira muzukuru tingatinge tikukurwadzisa. Pamwepa nzukuru zvandingafanira kudziva kuna Fedesi mwewe nkhani yakuti iwepo ulembo wekha iwepo. Iwepo ndikakhala ndikuyang'ana nzukuru palibe ne munthu m'bodzi wodadya iwepo zera umva. Zvanzi zera. Sekuru. Ngatimbomira pijani. Kunyasa kuona iwo zera. Kana munhu wano wakadya usatiwe. Si pano mankhwala yandikupeza yakupita katenga ku Mosambiki iwepo mankhwala yachani udapita katenga ku Mosambiki. Pamwepo watenga mankhwala yamweyo udadzabwerera pomwe kumweko kwenyabeze kupeza nyembeza dafereseti. Zvanzi iwewe wanotora mushonga kuMozambique. Watora mushonga mushonga kuMozambique atiti wadzoka futi kun'anga iye wasvika kune n'anga ikatofawo. Ndizvozvo sekuru. Zvimwe zvachitika kune Ndozvakaitira vanhu kwete. Ndizvozvo. mankhwala yaudatenga pamwepo mankhwala yachani. Vanzi mushonga wakatora kun'anga Ndaida iwo. kuti ndiwanawo mari. Mankhwala kudari. Ndatorera zvakawanda. Zvanzi mushonga kuti upfume. Kuti nditsvage mari ndishungurudzira mhuri manje ndati "Ah, zvakutonditambudza. Wachita bwino nzukuru weka nzukuru. Zvanzi aiwaita zvakanaka. Pamwe pazukuru mukandora mweka pale ni mambafasa maningi si munthu kuchita lini zvintu zvekuzvenga zvenga kufuna kuthandizika. Zvanzi nasekuru watora wega mashoko yako eri kumwoyo. Sekuru anonzwa kufara nokuti musingamanikidzwe. Ndizvozvo sekuru. Yopo njokubona yo. Yopo nzukuru njokubona. Iwe anzi unobva kupi? Nzukuru umwe unezera umwe njokubona. Zera. Anzi musha kwaunobva ndokupi? Ndinobva kwamutenzere. Ndo Ndisitoro. ndokambochoka iwepo. Anzi ndokunobva iwewe. Eh. Pafufu kuipa. Padhuze dhuze apa. Mhm. Chabwino mzukuru. Aiwa waita zvakanaka Iwewe muzukuru. mzukuru ndikakuthandiza. Mankhwala yamwe udadzichita tani? Pora nyambeza kulipo udadziita tani? Zvanzi ko mushonga wepo wakazoona n'anga ikafa wakazoita sei? Tikazotsiyawo zvokuitawo ndati manje chaita sei ndobva ndazongoti ndakungosiyawo koko ndoenda kwacho. Udaikhiya kupona? Wanzi waisa kupi? Ndikangotayawo ndati ko kana kuri kupfa kwacho ndapfa kare. Tsopano mankhwala yamwe kuchita tani pomwe pako? Zvanzi pane zvinozvi mushonga iwoyo wakuita sei pamusha pako? Mushonga wakarasa uya. Ndiwanga wakushungurudza mhuri dzangu kaisi. Mzukuru, Muzukuru, ikha nyimbo ibodzi inofuna kuchosera mankhwala yako amva. zvanzi isa chimbo chimwe imba chimbo chete chimwe chete chaunoziva ubvisirwe mishonga yako anzo. Ikha nyimbo ibodzi. Imba chaunoziva chimbo chaunoziva chemasvikiro. Tifunge. Panangonzwa lini? Vanzi vamwe hauzive. Ndiwe unako kare. Varume ndiwe unako. Pamwe pa pana munthu anachokera kuti Zvanzi apa pane munhu ane chekutaura here kana kuti hapana? Inini nyanga yacho ndakatovaudza baba ndichihwara ndikati pane nyanga yekundirova. Vakati kupenga kwangu inini. Zera una makano lipi? Zera, une nharo kana kuti hauna? Handina nharo ini. Nokuti kana zvotodai ndatosununguka kuti mhuri yangu igare mushe manje kuroorera kwadaita hana kobviswa kana chii. Patozotora mai vacho ndopanga patobviswa zvinhu. Kutaroorwa. Nokuti zvanga zvitoshungurudza saka mai vacho vaitinyisa mari. Saka pazvadai vose pamwe tingaite zvakanaka. Yaibvisiwa sei mari mukwasha anga akasungiwa mwana wangu akasungiwa. Ndikupindirana neni tikupindirana nasekuru. Zvakona zokoro. Zvanzi maita zvakanaka zokuru. Mupa wachita bwino utolibe makani, palibe zvizinji zvanongareva pamwe. Zvanzi apa waita zvakanaka unotowapupura wega saka hapana mashoko yangataura zvakawandisa. So lero ndachita tsoka lero. Nawe soto limwe ndachita lero leka leka kuti kuchoka sekretari akuchoserwa zvinango kubwera sekretari unango achosera ukomo masekretari kuzoka lero lero. Zvanzi apa masabhuku mega mega nhasi nhasi pane sabhuku abvisirwa futi iwo sabhuku futi kubvisirwa futi indakuita unyama wadaro masabhuku. Soto ndachita limwero so tsoka. Vanzi raki irore vanhu munyama. Munyama waita sekura. Munyama inenge ichingoitika zvishungurudza tanita nazvo zvinhu. Vautira kuna sekuru vanzi nhasi kubvisira masabhuku ega ega. Iraki iri kuna sekuru vanhu munyama wawaita kubvisira masabhuku ega ega nhasi. Munyama wataita isisu tikakanganisa mhuri. Chakaipa zukuru. Vanzi aiwa hapana chakaipa zukuru. Sekubwera kwamunochita imwepo munobwera mweka imwepo ndimo kusokonezeka mwe. Zvanzi aiwa hapana chakaipa zukuru kuuya kwamukaita ndemikutambudzika mumusha. Mabwera timuthandizeke. Mauya kuti mubatsirwe nasekuru Chamunorwa mudare mavo. Muntu ukabwera tuthandizeke nepane nikuthandiza. Nimira lini pamwepa pakuchosa zvimwe zvega zvega. Zvanzi sekuru Chamunorwa hamirire pakubvisa izvi zvega zvega izvi. Vanoenderera mberi futi kana nokurapwa kwacho. Mazvinzwa musemuze? So panopa zvimwe zvinhu zvichose ndikufuna kuti nditaritari mwana wangu uyu akhale bwino bwino. Zvanzi nhasi uno sekuru Chamunorwa azobvisa mudare mavo izvi. Akuda kuti pari zvino zvachirapa mwana wako uyu aite zvakanaka. Ndizvo zvatofanira sekuru zvakarezo. Kuti haa Mwe Bernard mwe ndikufuna takhale mbona muyu bwino bwino sindikupeza alibe muyu bwino bwino pamwe Uyu Bernard zvirikudikana kuti zvanzi agare nomusha zvakanaka. Sekuru achimuona haana musha wakanyatsa Singazi kusimba. vana iye ngakhala kuyang'ana namboti mkazi wakuyamba mwe. Achimuona sekuru mukadzi wainaye mukadzi haasi wokutanga. Panango ndikakulewa fast inde zvingwatanina mbugura kwino pang'ono. Pamwe ndingatore kuna fast pamwe zvingaite bhijani. Eh, fast ndizvo ndiye wechi 3. Chegotwe kuno kuna Aiwa kwakuroora mukadzi. Wove. Wawe chi 3 mukadzi. Bernard akamboroora akamuramba bvazoroora umwe bvazodzokera nemukuru ndamupopotera kuti dzokera nemukadzi iyeye ndiwe kutanga naye. Haagare zvakanaka zveshuwa ndini ndaitosimba kuti bhuti mukadzi uye akaenda isusu tatoparara. Siri pano ndokhala ndozvipedza. Zvanzi sekuru mudare mavo Sizvakulewa zvimwe zve fast nepano ndidziva lini. Fast yanga akafushiwa. Zvanzi izvi zvakuda Siri pano ndikunoziva. Zvanzi fast haazive sekuru asi sekuru akuziva fast. Chabwino dzukuru. Zvanzi aiwa zvakanaka zukuru. Kuthandizani zvikhale zvakumalamala mbumba ikhale mbubwino bwino. Zvanzi pari zvino zvimada kugadzirirwa dambudziko renyu ripere mhuri yenyu tanga kutambanuka zvakanaka. Tunaka sekuru. Ndakauya mhuri. Watanizo? Ndakumufonera Fast wacho anga asisandidaira. Ndiye wataiwirirana tiri vatatu kudaro tichifambidzana pakuva. Chabwino dzukuru zviribe kuipa se mukukhala vantu mukakhala mukudziva lini mukhala mukulatana latana ndaangana ndiyofiti ngana ndiyofiti. Zvanzi aiwa zvakanaka zukuru kana musingazive munhu achingobatana batana kuti iwe ndiwe muroyi iwe ndiwe muroyi iwe ndiwe muroyi mukugara kwamunenge muchiita. Chimwe ichi chikatenga nzero dzako nchimwe ichi. Zvanzi chakatora pfungwa dzako ndeichi. Sipita mwe muchiyambo chita sara. Chikangokupinda mumusoro imomo icho tanga kutanga kutopenga. Pamwepo uchitachita tsoka maningi mama adakhalamba na ufiti pai kudzapita kuti ngambo zvakipa kudzipeza kuti zvimwe zvinhu zvakipa kudzafuna kuwerera kwanyabezi kupeza nyabezi aferesere. Zvanzi iwe ukaita munyama wekuti chi amai vako varoyi baba varoyi baba vacho vakazotora mushonga uyo achizodzoka kun'anga iyeye akatorera mushonga iye anditi ausvika n'anga yafa futi. Akafuna kubwerezera Tembo's Gary. Ndimwe zvinhu zvakafuna kuchita kaya kunzi kuti uyu aida kunodzosera ukatopedza chiyani pa ukafuna kubwerezera chimwe ichi ukatopedza chiyani iwewe. Zvanzi iwe paukada kunodzosera ichi chichaungaona iwewe. Wakafuna kubwerezera. Ndakagona kushungudzana newana ndichawirirana. Saka ndikati na izvi hazvichana zvichandibatsira izvi. Ndakugara sei nomhuri so mhuri handichatowirirana nadzo tairamba tichingofonerana nomhuri saka nekufonerana hapana. Kana kutaudzana newana hapana. Ndopauda kumbuka tirekera ndizvibwerezere. Izvi ndinofunga ndozvakundikanganisisa. Ndopaukafunga kuti bvira ndinozvidzosera. Eh eh. Kuzafika kure kupeza mukono zvitenga vanoferesere. Ndopaukazoona kuti ah wasvika kuye kuye kuona munhu wacho wakatorera mushonga wacho bvakafa. Iyopo mwari wedu zvintu zvawapita katenga unyabeze kuzvitaire panseu. Timbwerereka pamwepo wazvichoka. Iwe unoshona zvere kuti iwe zvinhu zvabva kutora kun'anga wozvirasira panzira. Zvinodzoka futi kakungwako inotiwo ndokuridza zvene. Ndakushungurudzika ka kuti akadzoka zvotoinini ngandizvitaye nekuti zvandishungurudzira mhuri vanhu ndakukwadza inini ngazvindikwadze nekuti mhuri handichatowirirana nayo nekuti inini wani munhu ndindoshungurudza mhuri yakawanda. Zvitaya zvidakangira kuramba zvindobwerera basi. Wakazvitaya. Panopa wabwera ini pano ndazvichosa. Zvanzi iwe ukazvirasa vakadzoka futi. Wazouya futi kuna sekuru, sekuru vazvibata mudare mavo muno. Iwepo kwatama kana kupedza umwepo iwepo udakwatama udakwatama na wana wako iwepo. Wakatokwatama kwetsenengu tangweranyi iwepo ukachita makani kumweko. Zvanzi ndiri kuona nasekuru wakafamba ukafamba nevana vako ava. Sei wachita nharo kwaifamba nevana vako ava? Ah, shuwa ndaita nharo. Vana uchitouya ushuwa nemaprofiti yacho ndichita nharo. Tangweranyi ukachita makani. Hanzi sei wachipikisa? Kumhepo kadzanga dzakandibata ndikaputirwa nomhepo idzodzo. Iwepo mzukuru. Iwe mzukuru. Pana mafara yanakafuna kudziva line sotso pano panofuna kumadziva ine pano. Vanhu vane mashoko yanga asingade kuziva sekuru asi nhasi ada kuyaziva. Panangu ndimbafuna chita zvinhu zvakabisa manje zvakandipata ndimba kona lini ungachita zvinhu zvakabisa. Vanhu vamwe vainogona kuita zvinhu zvakabisa zvakabata nesimba sekuru haazodaita zvinhu zvokutenderera tenderera. Ah, kutenderera mashoko handina. Iwe pambarudzana vani iwewe. Iyo unoroya nani nani iwewe. Ini ndinoroya nasisi wangu. Teresa. Teresa. Zukuru ndambona uchita tete mungumva. Ya zukuru aikona kuita unhu hwakadaro mazvinzwa. Mukadzi wako iwe pamba kufuna maningi iwe. Mukadzi wako anokuda zvakanyanyisa wanzwa. So pamwepo ngakwino inda kuchita zvakwino pamwepo. Singa zvako akafana kuita chabise kuna iwepo kuti iwepo mbaridzolodza lini. Ini pano ndinziva ndinkwatama pang'ono pang'ono ate kukupata kureva wega. Zvanza iwa mukadzi wako ndazvati anokuda. Saka akusiya uri kusaidi. Asi sekuru anofamba pashoma pashoma kusvika akubata unosvika pakutaura wega. Si pamwe pauri wega lini. Asi apa wataura wega ka? Pana zvinhu zvandichita kukakateza pamwepo. Vanhu pane zvinhu zvaita kumanikidzwa here nasekuru? Kana namanikidzo. Kureva na mtima wensene nakufuna kwako iwepo. Vanhu kutaura nomwoyo wese here nokuda kwako iwewe? Ndikutaura chokwadi nomwoyo wese. Ukureva ndishungurudza kumhuri. Ukureva zvinhu zvakudziva iwepo. Vanhu kuti nasekuru kutaura zvinhu zvakunyatsa kuziva iwewe. Ndikutaura shuwa chokwadi. Chakwino nzukuru pamwepa ukakhala ukupezani pano ndikuleva newepo ndikuleva newepo. Nikhala ndikuleva kuti imwepo mukakhala madzapita kumuyi mukhale mudziwe kuti tikakhala tafika kumapulisi pano tinthandiziwa. Tinkhala zvinhu tinkhala zvikuchosewa anzanu ankhala kupezambo kuti zvimwe zvire zvikukhala zvikuchitikambo basi. Zvanzi aiwa waita zvakanaka kuti unyatso kugutsikana kana wakaenda kumba unyatso kuti aiwa kuyi kuno kwasekuru chamunorwa kunobatsira vanhu. Kana vamwe vaya anenge akutoziva kuti dambudziko ratinaro isisu takaenda kuye rinopedzwa. Panango vantu ankhala kukumbuka kuti panango vantu vale akhala kureva kuti pano ndinopfita ankhala kuchita zvinhu zvakuziva. Iwe kwachita zvokuziva totaire wewe. Vanzi pane vamwe vanhu vanogona kunge vachifungidzira kuti aiwa huro inoita kumanikidzwa. Iwe waita zvekumanikidzwa here wewe? Kuti utaure. Handina kumanikidzwa. Siwatevera zvinhu zvakuziva. Asi watora zvinhu zvakunyatsa kuziva ka? Kureva kuti wabwera kudzathandizika kuti bziri pano iwepo zvikhale zvokumalamala. Zvichirevera kuti iwe wauya kudare masekuru Chamunorwa ubatsirwe kuti zvainazvo zvibatsirwe ukasike kupera zvi Lero lero ndikufuna kuthandizana dzikuru dzikhale dzikumalamala mwamva. Zvanzi nhasi nhasi ndati mubatsirwe nasekuru munomu zvisi zvigare zvapera. Imwepo munalezi pamwepa. Vanzi mune reza here apo? Reza. Munayo? Ndikufuna kukikhani nembo zakuchosa ufiti. Zvanzi nasekuru mudikana mutemerero nyora dzekubviswa uroyi. Ndikubasirani mankwara yakusambika. Mobva mapiwa mushonga wokugeza. Tikakhala nekuchosa mufiti umweni ndikufunikana muyang'ane mbani mubwerese ndiyang'ane na mankhwala utenda uri pano umwe ukhale kumaliratu lero lero. Zvanzi zviri kudikana imi kana matsvaga reza motemerwa nyora mutsvage mbande uyu wogadzirwa uyu nhasi urwere bva watopera. Zvimwe zvazikuru. Ndizvo zvazikuru ka? Pamwe pamuna zvakureva muripi? Hanzi maane mamwe mashoko here kana kuti hamuna? Ini ndaida kubvunzawo kuti huku dzandakaisirwa idzi ndichirwara hadzina kuipa here? Paribe chakaipa zukuru. Zvanzi aiwa hapana chakaipa muzukuru. Sindi zida iwepo depakhala palibe nkhokwe zimwezo kureva kuno de palibe iwepo. Zvanzi aiwa hoko idzodzo ndo dzakaita zvakanaka kukuchengetedza. Dai pasina hoko idzodzo dai usiku wakatofa. Sikuthandiziwa tathandiziwa chadidi iwepo mzukuru. Sindikupeza udachita nsala chadidi iwepo. Zvanzi kubatsira wabatsira zveshuwa. Inini iwe watombopengari zveshuwa. Atiye kuchosa zvakuvhara nekuchosa zvakuvhara. Kana zvokupfeka nezvokupfeka uchisunhura. Ndakatopisa kurasa mudziyo yese. Ndichitika mzukuru kukhala. Zvinoitika muzukuru pakugara. So tsopano pana mbudikudza kumirana mtima kuti ha tinopa dzvire tatipeza tinopa tatipeza. Amweyo ada kubalana chikufunani imwepo. Ukumva pai wako zvimwezvi adazvitengambwa achifuna kudara. Zvanzi kuona izvi aikona kuzogara mako zoti aiwa uyu shuwa ndiye tamubata tamubata uyu baba wako akatora izvi achida kuti aite aite pfuma mudye muchiguta ndopakazokundikana. Saka adazipeza zvinhu zvakipa adazikumbuka kuzvigwerezera pamwe. Pakazoti ah zvinhu zvakaipa ndopakazofunga unodzosera. Kufika nyapeza adaferesera. Ausvika ukaona nganga yacho Zvipeza tani zvimwezvi. Unozviita Iwe sei? muchita tani. Uriwe unozoona sei? Ini Kupinda kutenga mangwana, kumbuka kugwerezera, kupinda kunyapeza uri paferesera. Iwe wabva unotora mushonga wona unodzosera kun'anga kuye wona n'anga yacho yakafa uriwe unonzwa unoita sei? Ndimazukuru mubvunzo wasekuru. Ya, panenge pakaoma ipapo unenge watongorasa shuwa. Bwino pamwepo wachita bwino mzukuru kurati pamwepo paiwe ano alibe kuita zvakipa adakumbuka anakufurumizira adagwerezere si adazofika nyambeze adaferesere ndikukupeza kwamuntu achiita zvinhu zvimwe dada peza nyambeze ana ndima kureva kuno zvinhu zvimwe zviri dada gwerezere kakana Zvanzi aiwa waita zvakanaka kupindura kwako. Dachinzi uyu paakanodzosera kun'anga kuye akaiona iri penyu aiwa zvinhu zvese zvaitanga kufamba zvakanaka. Saka akazosvika yakafa n'anga yacho varasa panzira. Shabuna zukuru. Aiwa zvakanaka zukuru. Tsudzukani muyang'ane mankwara mbande mweyana kuzani ibwere ndimukonzere mankwara mwenyu zvikhale zvikumalamala pakhale pavale pavale iwepo ndikufuna iwepo ndikukhala ndikupeza pamwepa zvikakhala zvikumenya pafupi pafupi zvimweni so tsopanopa ndikufuna kukupasira mankwara iwepo uchite bwino bwino ukakhala wachita bwino bwino unzabwera basi uleweka kuti wachita bwino ulibe. Zvanzi aiwa ndikuzoona izvi ndo zvaikurwa padhuze padhuze asi kana waraitwa paipai unofanira kuzodzoka futi wotaura kuti aiwa sekuru ndaraiti. Mbumba yensene njipeza kuti iwepo wachira wachita bwino bwino mubwere pabosi ngati kubwera kwamachita bwino. Zvanzi mhuri yese ichinyatsa kuona kuti aiwa ndaraiti munaisa izvozvo izvi. Wakhala ulibe kuchita bwino bwino ubwere basi dzaliwa kuti ndiri kuchita bwino bwino. Kana usina kupora unotora chete kuno kwasekuru Chamunorwa kuti aiwa haana kupora. Mbumba yensene ikhale kupeza ikhale kudziwa kuti iwepo udachita bwino bwino ulibe. Mhuri yese vataka kuona kuti aiwa yo waita zvakanaka yavanhu taona. Shabuna zukuru. Aiwa maita zvakanaka zukuru. Sudzukani ndipano ndafuna kujaira. Vanzi asunungukai zvenyu sekuru vakuda kuenda. Bvimwe byi lekera ndi byi khensaka munyamule bzinthu zvanu zviburi panji. Mune masaga here panyowani ke? Tenga masaga we. Ika mawiri pamwe. Mukona muyangana mukuni kuchokera kuchokera Vazvirikudikana muda sehuni zvipisiwe nhasi nhasi uno. Zvimwe dzoro mari munyamure. Vanzi rongedza rongedzai muzviende izvo. Manga mwe. Madhure panje zviri zvakashokera. Vanhu ngazvibude panze zvinopiswa izvi. Mbande mwe mungapedza kwani? Vanzi mbande munokwanisa kuiona papi? Ndofunikana mukari muyangana mande bwere ndokonzereni mangukari pano mupite tsopano. Mangukari pano pano. Vanzi zvirikudikana kuti mbande iwanike mobva magadzirwa mushonga izvezvi izvezvi zvese zvoga zvapera. Tsopano pano nyamani kudano. Isusu vazukuru vacho Kutandizana dzokuro. Tsopano pano nyamani zvimwe zvimubule panje panofuna kuchaira kutandizana dzokuro muresi. Vanzi zvese takura zvibude panze. Isusu Kuite vazukuru mukayangana mukuni zvishokewe zvimwe zviri. Vanzi mutsvage huni zvipisiwe izvozvo zvabatwa izvi. Zvese ngazvibude. Mulibe chinthu mwe. Vanzi hamuna chinhu. Chinjosa chinthu chigera dzokuro chinjosa chimwe chinthu palibe. Vanzi rebvisa chinhu chiripo hatibvise chinhu chisiko. Mamba dzoro. Mwanza zukuru. Chabuna dzoro. Maita zvakanaka zukuru. Sly Media TV, building bridges.